Those chiponejo ndakapindurwa pamba makuseni kuma9 panga pasina munhu akataenda kubasa. Vakadhemeja madoors epanze mukati vakatora mari 1600 vakatora sound vakatora nemwe 1800 so ndakaisa report I think 2 months down the line takazoona mapurisa asvika vachiuya navakomana vachiita maindications ekuti ndivo vakapinda pamba. So basically what I managed to see kuti ndechangoitse sound bar nekufa racho rapa. So basically I'm glad kuti ndakuziva vanhu vakapinda because problem yekugara neanxiety kuti hauzive munhu akapinda pamba pako. Pamba is a safe place, ndo pamba paunorara. Saka it's a good thing kuti we manage to know kuti vanhu vakapinda pamba ndivapa. We are grateful nebasa rakaitwa nemapurisa CID section kuita recoveries ayo. Zvinotibatsira kuti feel safe, zvinotibatsira kuti pataita reports edu tingachiziva kuti zvinhu zvinozofamba zvakanaka. I think that is all I can say. Inonzi Tanaka Mutoko ndakapindurwa mumba nebaba muna March this year. Saka vamesa muna March up until na September ndoba ndakazofonelwa nemapurisa vachiti vabata mbavha dzakavapamba. Ndine mufaro mukuru pakubatsirwa kwandakaita kuwavira PlayStation yangu yakadiwa pamba kuzi vakapinda mumba vakaba PlayStation, TV, soundbar nelaptop. Saka ndinofara mukuru kuti mbavha dzacho ndakadziziva kuzi pese apa kubva pa7 months ndaimbofungira kuti akaba pamba ndichandinde uye anokwanisa kudzoka here futi because ndakabirwa pamba nenda kubasa ende ndinogara ndega. Saka zvinhu zvaimbondirwadza nekutya ndakabirwa kutyanga festival. What